hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti vu Wednesday 3 September 2025 makabatireko Zimbabwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafedza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe ndiro zoti menge bakachibata chimuti muri kufamba nacho ndo chiri kutenda ndo chiri kupisa ndo nefenyiro iri kugarira dzimwe nefenyiro. Zimbabwe ndichike ndakufamba kudai ndinetsendeka kupakatira pazuva ranhasi nyaya dzandinadzo pana pamuri ya Zimbabwe dzinopisa dzimwe dzinochemedza dzimwe dzinoita kuseka dzimwe dzinoita kuti unyare pauri papo kuti ndichazoita siku kana kuri kuti zvaitika kwedu asi senefenyiro yevanhu tiri kuti dzese dzauya pana ingodzi tura sekunonzi dziri kuitika pauri kokana dai waigadzirisa sei zvigofamba zvakanaka zvigoita mutserenere zvigodzidzisa vakawanda pakuitika kwezvinezvo. Nyaya ndoda kutanga pana pamuri yaZimbabwe rikandikoti paka Mutare Chifimarange Yedimeni Mutsiko kwaChihatswa kwa Mutare. Okay. Zvakaitika 2020 kune murume akaenda pane mumwe musha kunotenga imbwa. Ndo kubva atengeserwa imbwa nababa vepamusha apa. Atengeserwa imbwa iyi akubuda muyadi ndo kusangana na mai vepamba apa vachiti imbwa yangu hakuna kwairi kuenda. Mukomana akati inga wani mari ndakabvisa ndakatenga imbwa iyi zviri pamutemo izvi zvikanzi imbwa yangu naamai hakuna kwainoita sei kwainoenda. Pamba apa pane vana matwins ndiye kikirikira amai vai vachiti imbwa yangu havana kuiri kuenda. Pamba apa pane vana vakomana vatatu matwins maviri akabva asvika amai vachinisana nemurume uyu nenyaya yembwa. Ndiye kikirikira vakomana vaive kutanga kurwisa murume uyu. Vari mukati mekumurwisa zvakaratidza kuti zvakanyanya kuwandira kumatwins ivo vari vaviri achi chako chaiwandira kupi kumatwins zvichibva kumurume 1 oyo. Pane mumwe mukomana 1 zvakare mwana wepo anga asipo anove mukuru kumatwins apa akazongosvika akabata danda ndobva arova murume uyu ukutenga imbwa. Ndiye zi ipapa achibva afa. Nyaya iyi haina kuendesa kumapurisa yakaenda kwamambo. Right. Yaenda kwamambo ava vakakwanisa kuviga hama yavo. Right, ende kwamambo zvikanziso munofanira kuti muripe. Mutemo wokwamambo unoti iwo kana dziri mombe pakubhadharisana dzinogumbira pa7. Asi kana kuri kuti pane zvinyengozi zvamakutaurirana hazvichisiri zvemudare ende munenge makutokunzwa mudare because pamutemo wangu zvinoita sei hazvitenderwi. Ndokubva patarwa mombe dzinokwana kuti aidzo 18 kuchibva kwabhadhara mombe dzinokwana kuti aidzo 15 kwabhadhara mombe dzinokwana kuti 15 kwakasara mombe dzinokwana kuti 5 izvezvi 5 dzakasara dzabhadharwa. Mukadzi wemukoma wemufi ndiye akubudirwa uri mudzimu izvezvi achiti mombe dzangu dzakasara dziya ndakudzida uyezve pamakabhadharisa vanhu pai ndakanzwa mutemo wenyika uchinzi panofanira kubhadhara mombe 7. Vanhu vakandiuraya hasi munhu 1 vakanga vari 3 matwins maviri ne1 mukoma wacho saka vanga vari 3. Saka kutanga izvezvi risingatarise zvakabhadharwa zviya ndiri kuda 777 pamombe pamunhu umwe chete vakandiuraya saka ndakuda 21 mombe. So mudzimu nezuro wakabva waenda pakaurayirwa munhu ndipo wanga uri wakagara uchiti pana pandisi kubva panapa kusvikira ndapiwa mombe dzangu. Saka Sabhuku akazokwanisa kuendesa shoko kwamambo kuti ndozvikuitika munhu ari kusvikira wewe aenda panzvimbo yakati. Mambo achibva atumira munhu zvikanzizwa endai varidzi vehama mutore munhu iyeye akasvikirwa iyeye moutorana vakaponda vari kupomerwa kuponda nevakaponderwa hama dzavo nemudzimu iwowe muuye kudare. So mangwana vari kuenda kudare. Asi munhu uyu akangopotirwa nemudzimu achitaura kuti ndiri kuda zvakati nezvakati pakuurawa kwangu. Mushakabvu arohwa nedanda achibva adonha ndokubva afa. Ichokwadi. Nyaya haina kuenda kumapurisa. Sei isina kuenda kunoripotwa. Ndo patisingaziva avakangoti zvedu hatina basa nevanhu kusungisa maunda sei tichagadzira zvinhu zvedu. Veukama vemushakabvu vachibva vaviga mushakabvu. Asi kwamambo yakanoitwa vanhu vakanzi vanofanira kuti varipe. Kuripa zvakare kwayo kureva kuti vatende kuti vakapara ngosha.
kwa mambo kwakanzi vanofana kuripwa mombe ngani 7 ndio mtemo wontaura kuti kwanzi bhuku redu rinotaura kuti mutemo wedu mombe dziri kufanira kudarika chi adzibaleke 7 iwo vakati nekuda kwengozi nemhosva yedu atitevere mutemo uyu tinoda kuti sehama kuti mobhadhira mari dzikaita 18 mambo vakati kana dza 18 ndedzenyuwo sokuwirirana kwenyu nekuti zvinenge zvine ngozi mukati izvi yes munenge makutaura muri kunze kwedare nekuti hatisiri pamutemo watikapiwa okay zvakwamuri ende haisi nyaya muno mudare ende ava vakabvuma kuti nekuziva kuti kune ngozi tichabhadhira mombe 18 ndokubva bvisa 13 kuchibva kwasara 5 kwasara 5 ndo dzazobudisa mudzimiko zvinozvo munhu akabudirwa uyoyo akafa uyo akubuda achiti ndadzoka paipa ya mutemo wakati munhu anenge auraya anobhadhira mombe 7 saka pamombe 5 dzakasara dziyazi tombodzisa pasaidi vakandiuraya inini vatatu ndakutevera mutemo wenyika 7 ndakuda 20 vanombe izvezvi ko dzimwe dziya 13 dzakabvisa dzafarwa dzisina basa vanonoka zvakare kubhadhara aunza nyaya kunational fm ndia veukama vaya vakaita sei vari kupomerwa ndo pane umwe zvinzi mana isu tikambobhadhara imwe nyaya saka hatichazivi totaura nani nokuti iko zvinozvi mhepo ndiyo iri kuya iri kupotera mhepo haitauriki nayo zvakare toitawo sei mombe dzechidinotiwana machiziwana kupi vakaenda here kwamambo kunoripota kuti mushakabvu adzoka ari kushedzera kuti makanonoka kubhadhara mombe 5 dziya saka 5 idzi ne13 dzaita sei dzarova takuda kakutanga tichitevedzera mutemo wenyika kuti 7 pamunhu sezvo vanhu vanga vari 3 ndakufuna 21 ng'ombe zangu avana kuenda kwasabhuku mudzimu ndiwo kabuda ukaenda panzvimbo chichi ndo zvauri kutaura sabhuku ndikaona kuti munhu ari kugara panze ende munhu achari kugara panze mukadzi mukoma kepi ari mukadzi kudaro haasi kumwa mvura haasi kudya chikafu chimwe chakadaro anodya raisi chete akabudirwa ripapo saka sabhuku ndiyaona zvinhu izvi ndokuendesa shoko kwamambo kuti nyaya iye yadzoka mhepo iye yakubuda zvakare zvikanzi namambo iendai hama dzemunhu uyu chiendai munotora munhu wenyu neveukama vakafirwa neveukama vari kupomerwa muuye kudare kuti vaende kudare so kana kuti vaende kudare mangwana ndo patichanza kuti nyaya yapapi nyaya haisati yasvika kudare asi vadamwa saka mota kusendibereke chinotakura munhu akasvikirwa izvezvi kuti vaende kwamambo right saka veukama vekufirwa ndo vaunza nyaya vari kuti mana zvinhu zvakaoma hatichazivi toita sei havasi kukwanisa kumirira kuti nyaya ipinde mudare here vaudzwe zvokuita vada kutanga vanzwa dare rechimuti zvakamira sei macivil servants mamuka sei muriko here uko papa Isabel hazvinei kuti makambobvisa dzimwe 13 kumashure idzo dzarova bvisai dzimwe 21 dziri kudiwa nemufi punishment plus good move mati ari kubudirwa uyu ndiani mukadzi wemukoma wemufi mudzimai wemukoma wemufi kureva kuti mutorwa ari kubudirwa muroora uyu yapakaipa okay morning bozho nyaya yekupondwa kwomurume ndeyekupi inenge yekumusha kwangu kubocha kwachiyadzwa vanenge vazukuru vangu ichokwadi ndeyekwamutare kuti yadzwa inzwai munzwa pane ari kutokonfirma kuti nyaya iyi ndinoiziva 0713938538 hanzi ava vane hama dzakaparaka mhosva yokuraya munhu ngavangobvisa mombe 777 dziri kutaurwa kane mushakabvu nokuda kwekuti kana vakaga kudaro anenge ari ma1 hanzi pane tsaona inosanganisira kombi yaitika ipapo zvekare mugagwa mumwe chete handisi kuziva kuti baba Isabel tingaite sei senyika yeZimbabwe nokuti seke rodika hapana zuva rinodarika pasina tsaona yaitika vagari veko vanenge vachibva kumabasa vachifamba zuva rega rega mana anenge achitosvika akabatira hana maoko kuti kwandiri kufamba kuenda ndirosvika here kuenda kubasa nekudzoka rega tizobata kakomishina Potemba Nyati mutero wemapurisa tinzwe kuti chii chaitika ipapo tinzwe kamashoko akawanda asi mashoko atiri kunzwa kuti pane tsaona yaitika paairport apo 27 minutes to 11 ndo pafika nthawi pale manje papa Isabel pfapfedza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsotsura dziri kuitika matima nawo senyika idu munosambura zimwe kana takachibata tinenge tiri mukati mekufamba chikonzero charemera dzinza chiri kutofamba zvakasemba mukoma KB ndinogara ndiri mukati mekwirwa dzatinenge tichireva pano dziriko nokuti nheferinyure vanhu ndine nyaya yandakaita muri yeZimbabwe yenzvimbo iri pakati pemhangura nechinhoi yemwanakomana akanga ari mukati mekufudza mombe akafungidzira kuti adyisa mumunda achibva arohwa nemuridzi wemunda
mwana uyu akazotsoka akashayikwa ndokuonekwa akafa asina mamwe mapatsi. Right. Murume akarova mwana uyu akabatwa nemapurisa akaripoterwa akasungwa akazokwanisa kubvisa bailout. Izvezvi ari kurarama achienda kudare remudzimhosva ari kubva kunze. Family yakafirwa iyoyi mhuri yeZimbabwe inzwai yakafamba kuita zvematare echivanhu. Nhasi kutaura kuno kwatiri kuita pane dare riripo riri kuitwa riri kunzi nasekuru ava vari kuda kubuditsa vanhu vakaita zvinhu izvi zvekuuraya mwana uyu, nokuti vari kuti iyo akasungwa uyu ndiye akaponerwa haasiriye. Nhasi pane matare ekunzi pabatwe vanhu vakaita zvinhu izvi. Kutori nematare nhasi. Baba Isabel, nyaya makamboitaura handiti? Ichokwadi. Chii chakaitika? Pane mwana aifudza mombe. Ichokwadi. Achibva afungidzirwa kuti adyisa. Ehe. Muridzi wemunda achibvarowa mwana uyu. Mwana uyu haana kuzowanika akashayika. Akadyisa pia mwana haana kuzowanikwa zvamutose. Asi akazowanikwa zvakare ari padhuze nepanzvimbo iyoyo akafa asina mamwe mapatsi. Okay. Murume uyu achibva asungwa nyakurova uyu andikachidwa mumunda uyu ndobva vharirwa mukati nematare edzimhosva achibva apiwa bailout. Izvo zvandenge matare edzimhosva achibva panze achina matare edzimhosva. Veukama veunowaridzi yemwana uyu vatsvaga mubatsiri achibva ati kwete munhu makapomera havasiriye. Nhasi ndikuita matare kuti ndikubudire pachina kuti munhu akaita zvinhu zvinde uyu zviri kuitika nhasi. Nzvimbo inonzi Cheuchi iri kuChinoi pakati pemhangura neChinoi. I-update murume uya ane munda wakadyiwa nemombe akarova mukomana kuti sei wazoregera mombe dzichidya munda mangu. Ndiye akasungwa nokuti panga pane umboo aifungidzira kuti ndiye ane chekuita nokuti ndiye akapedzisa kuona mwana uyu kudhisapia nekufa kwemwana. Akasungwa izvozvi nyaya yake achiri akatarisana nayo asi veukama vakafamba vachibva vanzi aiwa murume uyu haana chekuita uyu. Asi ndoda kukubuditsirai pachena munhu akaita sei akaita zvinhu izvo. Saka dare racho nemunhu ari kuita ikoko zviriko nhasi tichazozvinzwa. Iyi update yenyaya yekumhangura Chinoi. Ndobva ipapo ndine update zvakare yenyaya yandakaita last week yemutumbi wemunhu airwara achigara mumba ari murume ega asina mukadzi asina vana. Mutumbi wemurume uyu akafa ari mumba. Vanhu vakatozoona about 50 meters kubva padhoo remba yake achikwekweretswa nembwa angosara mabhonzo nemapisi musoro nedzimwe nyama dzachikwa nembwa. Nyaya iyi mutumbi ukatorwa nemapurisa ukaendeswa kumochari. Right. Nyaya iyi madzokera yaiteko zvino zvimhuri yeZimbabwe ndeyekuti nyaya yakazosvika kwamambo. Sabhuku womunzvimbo umu akabva ashedzwa namambo nokuti sabhuku uyu zvakare ndiye anove hama yemunhu uyu akafa achibva shedzwa namambo. Zvikanzi tinokukumbirai kuno munyatsotiudza kuti chii chakaitika zvekuti munhu anofa munzvimbo mune hama kusvika pakudyiwa nembwa kusvika pakudhonzeredzwa nembwa hama dziripo iwo sabhuku zvakare uri hama yemunhu oyo. Chii chakakonzeresa? Nokuti sabhuku pakashedzwa yaikudze abvunziriso kuti iwewe sabhuku pachako uri mukati menzvimbo mungagara here nemunhu mumba kusvika pakudyiwa nembwa kuzomuona apanze imo muine hama dzake kusanganisira iwewo sabhuku uri hama yacho. Chii chakamboitika? Nokuti zvamakaita izvi makasvibisa nzvimbo kuti munhu anosvika kudhonzwa 50 meters nembwa achidhonzwa uyezve nyama dzinoratidza kuti munhu akafa kudhara. Veukama maivepi kusanganisa sabhuku? Saka vashedzwa vasamonwa namambo vachibva vaenda kuya vasvika ikoko pane kuratidzika kuti izvo vanhu vaitoratidza kuti munhu vaimuziva achirwara nekuti pane mashuku ekuti pane muroora akataura achishiti iye ava ndakambovaudza kuti ndiri kumuona imbwa dzichimhanya uko asi hazviva chichiitika chii. Saka iko zvinozvi vaenda kundogara pasi kuti vawirirane kuti vachaita sei nekuti vakapara kwamambo imhosva. Uyezve kuswera kwaZuro kune mbwa yakaonekwa ichimhanya zvakare yakabata bhonzo rekuti kune vamwe vanoziva vakati bhonzo iri ndere munhu zvakare iyi. Asi imbwa iyi haina kudonedza pasi yakabva yamhanya ichibva inde naro. Nyaya iyi ndeyekupi? Gokwe neMangwe. Nyaya iyi ndiye kugokwe kwaChief neMangwe. So mambo havasati vagara pasi nevanhu vasamonwa ava kuti nyaya iyi itongwe. Sabhuku pakashevedzwa akadzokera kwama dzake amirira kudzoka nenyaya ndiye kwaChief neMangwe. Sabhuku Bamba yadhimenye Mafaneka. Pakaipa tinotenda
ndi mambo ani asamona sapu kune hama dzake mambo nemangwe chifi nemangwe ichokwadi nokuti vanhu vakarwadziwa pamakataura nyaya iyi ichokwadi munoziva kuti mune murwere arimo mumba umu mukoma vakaona mapiksi emunhu asara acho so kana vachitenda kuti zvikandwe paWhatsApp channel taisa kuvakuru muchazviona mukaona mapiksi achona kuti angari munhu here munogona kuziva negokora rimwe chete rimwe hapana munogona kuona nemusoro kuti angari munhu uyu mapisi mamwe mapisi aya nemamwe mabhonzo asi kuonekwa nanhasi imbo dzisiri kutenderera dzakaruma chi mabhonzo achona asi nyama yemunhu akafa inofanira kuvigwa kuchererwa pasi asi kana chizoonekwa ma1 achitenderera munzvimbo kusvibiswa kwenzvimbo ya zvakaoma kana tikatenderwa nevakuru kuti katipose mapiki atiri kutaura nezvawo ekugokwe tichamaposa paNational FM WhatsApp channel muzvionere mega asi zvinodaka vanhu vane hana nokuti dzimwe nguva munogona kakuvhunduka yesi kana tikanzi tipose tichatumira tichatanga tanyora zvinofanira kunyorwa ipapo tisati kataposa asi garai majoina National FM WhatsApp channel sisi vaitamba mabasa avo erudo rwemari patachiraini baba paitwa zvishamiso parubheni vanhu vaibvisa hembe ndichiri kuyeuka muchiuya nacho pachimuti vanotaura nyaya iyi vanhu vacho vachimakuda kuita bonde ipapo pamufi nguva iyoyo tiri kuperekedza mwe wedu tite seiko vedu sukanzi alifanira kuperekedzwa nebasa rake right kwarubheni kunofarwa baba rubheni rodishoma titite sei epo lasiye takaenda patakatanga kato yedu iya chokwadi ndo patakatangira tichibva ikoko takutenderera nyika yeZimbabwe asa epo taifanira kusiwa road show kusiwa zvaita sei kuti yaita sei kana kweno porikitibvu ipapo madzibaba Danford Chari paGlenara Estate okay ikazibudira kune vakaurayirwa vasanyepe avo zvakangofanana neya Munyaradzi mhepo yake yakabudira panani zviya naibozho yes iye yaitobuda kuhama dzachino kuti musaenda neni nokuti mutumbi wanga watotorwa kuti uende kunovigwa vari pakati pokuenda zvikanzi musaende neni tangai mapiwa mabhoti pasi angu ndidhazimeta chingariwo fafaidzai chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndegotsotsora dziri kuitika matima nawose nyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri mukati mekufamba nacho aiwa muri yeZimbabwe kanikoti paka chimanimani chiri kuti tani kune nyaya yakaitika muchimanimani muri yeZimbabwe mugore ra2023 kune mwana sikana ane makore 13 akaenda kuchikoro ndokuita mazuva 2 asina kudzoka ndokuzowanikwa akafa ari pasi pemumwe muti nematambudziko zvadaro akatorwa mapurisa akaziviswa akaendeswa kumochari akaitwa postmortem mwana akadzoka akanzi ada kunovigwa mwana anga akura sei mwana anga ane 13 13 years ari mwana sikana okay zvadaro after postmortem achibva auya akuda kunoradzikwa amai kana vabereki vemwana uyu vakambenge vamire vachiti vane munhu wavari kudana semubatsiri kuti vamboona nekuziva kuti chii chakaitika mubatsiri achibva nonoka kusvika ine kana kuti manetwork dzairamba apo musha wanga watocherwa vanhu vakuda kunoviga munhu ende zuva ranga raramisa mubatsiri akabva akundikana kusvika nenguva vanhu vatochera musha vanhu vakuita board viewing bye ndo paakafona achiti ndiri muroad ndapota musaradzika mwana ndiri kuuya mubatsiri achibva afamba achibva aenda ndo kunosvika kumapasti 4 apo nguva dzizoona ngaifanira kuti tobva kumakuva vatovika pasti 4 mwana akazovigwa kumapasti 6 manheru apo nokuti vaisada kuti musha kana kuti guva rirari rakacherwa asvika achibva aita zvakaita achibva ati ndiri kukumbira hama dzemwana hama dzemufi mundisvitsewo pamutumbi ndiri kutaura nemutumbi mutumbi uri mukofini unotaura sei nemutumbi makati kana ari mubatsiri makabudana ndimi ndizvozvo regaite zvinhu zvase ndokutenderwa kuvhura pamusoro paya pane fesi yake mutumbi munhu anenge akatarisa mudenga zvikanzi ndiri kuda nzeve yake ndobva aisirwa nzeve pasaidi kwakutanga
kushevedzera ndipe zita rake ndobva apiwa zita. Kwakutaka kushevedza akaisa mvura mumuromo ndobva asvipira, ndovaisa muromo ndobva mutenderera. Ataka kushevedzera nezwa achiti Nengi ndiri kukudana kunyika yauri ikoko, kune mweya wako ikoko ndinzwe. Ndiri kukutuma kuti iwe ndiwe unoziva akakuuraya. Hakuna munhu akakuuraya asina kumbotarisana newe. Kana uchiziva munhu akakuuraya, ndiri kukutuma izvezvi. Tichaisa nyama yako pasi, asi mweya wako ngauite sei? Izvezvi ngautoenda izvezvi pano. Kana ari munhu mukuru atori nemusha wake, ari munhu wechirume, kana ari munhu wechikadzi atori nemusha wake, ari akakuuraya ari 1, enda unorova nekurwisa musha wake wese. Pese pane ropa rake enda unorwisa. Zvikanzi ndapedza handiti novika. Vanhu vabata coffin rakunzi ngechisumudzwa haivigwa muyadhimomo. Batai coffin rakadonhedzwa mukoma KP. Vanoshedzera kuti vakomana coffin harisi kusimuka, riri kurema. Ezvokurema kwaita coffin, umwe wevamwe vanhu vakaita chiitiko ichi anga akatobatawo coffin vachifambidzana kuti handiti novika. Iye achidhonzera kwake. Nguva yakanzi nevanhu nemubatsiri, ndiri kukumbira vanhu vese vakabata coffin imbobvaipo. Ahana kuti pakati penyu ndiye pane tsotsi. Akati maneta handii ndimabva kumashure chisaiwo pasi kuende vamwe vachingosvika kunobata. Chinoshamisa ndechekuti coffin rakazobatwa nemadzimai. Ndiye nyamu mushe apo varume ndovangashedzera kuti coffin harisi kutakurika. Ndibva ranosvika paivarezo ndichingonzi pasi paipai murume uye akanga ari pakati paiva atanga kuhukura nguveyo. Unondiroverei, unondirwisirei? Ani ari kukurwisa ari kutaura zita remwana ari mukofini. Nguva iyoyo vanhu vanga vakumutiza kuti asamira, zvichienderana nokunzwa zvavanza zvichishevedzerwa nemubatsiri. Vamwe vanga kutozvibatanidza kuti hapana maminitsi zvataurwa, pane zvakutoonekwa pano. Endi pakapakabatwa kofini murume yanga aripo, kofini yanga risingasimuki. Iko zvabatwa nemadzimai, kofini rakusimuka. Mubatsiri akangoti aiwa, uyo anovimwa nemunhu uyo murege aende pasaidi, kana achidona ngaadonere pasi, rega aite zvinhu zvake. Asi shoko rinotaura panapa nderekuti akafa ngaarwise munhu wake ega. Vanhu vari pakati yeukama kubata murume uyu manje, nekuti murume uyu iye hama zvakare mumwana afawo atori weukama. Ende murume uyu kumakore mana adarika aya akatombobatwa nemapurisa, akatomboenda muchitorongo, akaenda kukoti, akazobuda achipomerwa zvakare nyaya yekunzi mumwe munhu akaonekwa akapondwa ndiye. Apa kanga kave kepiri. Zvadaro muri yeZimbabwe vanhu vachiri pakati pekuti veukama hatingakwanisi kuradzika mushakabvu pano nezvekuti murume uyu akuti asina kumhanya njere, nekuti dzimwe dzenguva anosvika pari kubika madzimai otora tsiga remoto achinharumanyira kuvanhu, aida kutomhanya naro kukofini achiti uri kundirwisireiko, ko ndindaita seiko, aita senge ari kurwisana neburu, but vanhu vasingaoni munhu vari kurwisana naye. But mubatsiri aiti musarwisana nemunhu uyu, zvikanzi nevamwe chimubatai mumuise mumba tikwanise kuviga mufi. Vari pakati pekuti vamusunga netambo vamuendesa mumba. Papapati murume uyu ane vana 6, iye nemudzimai wake ndokuita 8. Mhepo yakanga yabata vana vake vese, kusanganisira ane kwaakaroorwa, kusanganisa mukomana anga ari kumombe, kusanganisa mukomana anga ari kumba. Abatwa kusungwa kuiswa mumba kudaruka, hapana kuita nguva yakareba, vanhu vari kumakuva. Mwana wake akatopindira mupundisa achiparitsa kujambira mugomba. Rega kuvigwa munhu waita seko ndiri kurohwa, ari kukurova ndiani, ari kutaura sere mwana ari mukofini asitadzikiswa pasi. But mubatsiri akabva kushevedzera kuti kana ari murume akakuuraya enda unorova zvese nemhuri yake. Vanhu vakaripo vakati aya mahwana aya apa miwe apa. Zimbabwe vagari vekuchimanimani ngatibatsiranei pane pamusha pakazosara vanhu vanokwenda kuita 14 vachiviga munhu pasina mutorwa, pakasara veukama chete. Vamwe vese vatiza vanhu vangasanzwisi kuti vacharwara hama dzemunhu chetere kana kuti munhu ari panapa anogona kurwara. Mubatsiri ipapo achipedza kudaro achibva achivedzera kuti inini ndakuenda ndiudzirewo murume uyu azotsvagawo inini ndakuenda. Ndobva topinda mota achibvaruwa pasi, vanhu vachivasara vaviga. Zimbabwe kune nyaya inorwadza inosuwisei kuchimanimani. Musha une vanhu 6 kwasara amai voga ndivo vari kufamba.
vanhu vese vari kurwara nenjere, vanhu vari kuenda kumabhini. Zvino chakunetsani chekuti anosumudza musoro ndiani? Iye muridzi wenyaya baba ava ari kurwarawo zvakare nenjere. Vana kusanganisira vanasikana vakaroorwa vari kuroora vari ikoko. Saka izvezvi anoonekwa so pakamboitwa meeting yekuti utungamiriri wenzvimbo hakuna here mumwe weukama angatungamirira kuenda kumunhu, sezvo taziva pakatangira nyaya. Munonzwawo nekuti muridzi wenyaya ari kurwara kuti zvotangira papi, but veukama zvakare vamwe vacho kwanzi vari kutya kuti hatizivi tikatangira nyaya pakati hazvibatiwo here kwatiri. Asi vakuru vari munzvimbo vari kuti hamukwanisi here kuti muende munonzwa kuti chii chinodiwa, nokuti nyaya iyi yakapera kudhara ishi, yakaitika vanhu vakawanda vachinzwa, vanhu vakawanda vachiona, vanhu vese vari kutoziva kuti chii chakaitika. Asi muridzi wenyaya ari kurwara nevana vese vari kurwara. Mukadzi ari kushevedzera kuti ndiri mutorwa, handikwanisa kusumudza musoro. Veukama vemurume uyu havasi kukwanisa kufambira nyaya iyi. Vari kutya. Vari kutyeiko? Vari kutya kwanziso, vari kusuna kuti ko mhepo yacho yemufi ikaenda kutaka kuti iwewe ndinoda kuonererwa indakafa toita sei? Hai! Yapanotyisa baba Esabe. Apanotyisa. Ndiani aunza nyaya paNational FM? Veukama vari kuti isusu hatichazivi kuti toenda here panyaya iyi, ko zvikazonamira kwatiri. Ende chiro tikarega kuenda kuti zvakare itori ngozi kai, siushai kwatiri. Saka pari zvino zvitikushikira nyama dzedu toita sei? Baba Esabe, mataura kuti nyaya yekuchimanimani iyi yakaitika muna 2023. Saka murume uyu kubva muna 2023 kusvika izvozvo achiri kurwara. Izvezvi musha wese uri kurwara nevana vake. Saka izvezvi manje kuti izouyaka kuno umwe mwana 1 asiri wemufamily iyi uko baba mukuru ane kamwe kakurwara kakuita sei, kakuti kakada kufanana, ndopa akufunga kuti zvinge zvauda kuita sei, zvauda kuuya kwatiri. But munhu iye kwaari totomuziva kuti akabatsira ari kunzvimbo yakati, but toenda sei? Mudzimai wemurume uyu asiri kurwara achiri pamba ipapo. Ari pamba ipapo. Kwanzi dzimwe dzenguva vana saizvozvi hapana 2 months umwe mwana wanga asikatozivi kuti ari kupi akatosvika achibva pisa kitchen. Kwakangosvika chiri kungopisa kitchen akusikana kwaari. Zvakaoma. Zimbabwe vateereri manyama, toita sei neichi chekuchimanimani? Sidzira chibaba Esabe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivise ndine nyaya mbiri dzakabatana dziri nyaya pfupi dzakaitika mukati menzvimbo yepari Chirumanzo. Pane murume ari kuchema achiti iye ane musha wake nemhuri yake ari kwaChirumanzo. Murume uyu akakanya zvidhina muyadhi make, sabhuku achibva apindira paka. Wakanya zvidhina muyadhi mako usina kundiudza. Saka inini ndiri kuda mbudzi 3 dzekubhadhira kuti wakakanya sei usina kundiudza. Wangu unokanya but wafanira kunge wakandiudza. Saka ndiri kuda mbudzi 3 dzekuti sei wakakanya zvidhina muyadhi mako usina kundiudza. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emeni wo varoi havana piro mumba iwe. Timutsiroka honorable taura ikandishaya. Honorable taura ikandishaya. Muri seko ndinozoti vakabata chimuti muri kubhebha nacho. Mati chii chakaitika kwaChirumanzo? Murume akachaya zvidhina muyadhi make. Sabhuku wachibva wamuvinga kuti wachaya zvidhina ndisingazive. Saka panodiwa mbudzi 3 dzekutera dzekubhadhara. Munzvimbo iyoyo zvakare muna amai vanogara nevana vemunin'ina vavo 15 years nene 17 years vari vanakomana. Mai ava vane makore anodarika 50 years. Vanogeza navo pamwe chete vese vakabvisa hembe. Vanobvunzwa nevanhu vanoti ivo chinoshamisa chii vana vandakarera. Chirumanzo. Amai vane vana vangani? Vana vemunin'ina. Vana vemunin'ina wavo. Ivo vane vana vavo but ava vana vemunin'ina vavo. Vana vemunin'ina ava vakura sei? 15 ne 17 years. Vari vanakomana. Amai ava vanogeza nevana. Vanotogeza nevana kutopinda mumbu kutobvisa hembe kutogeza. Umwe achitobuda achitonopukuta wachita sese vachigeza munin'ina wacho ari kupi? Munin'ina wacho ane kwakaroorwa. Kwatori nemusha wake but vana vakangokura chigara nani? Namai guru sisi wamai. Okay.
saka vanoti hapana chinoshamisa vana vangu chinoshamisa chii vana vangu vane murume here amai ava havana murume vari vega zvaita nguva yakareba sei vachigeza vese nevana havatori nenguva but vanoti ivo vanhu takazama kuudza vakuru but hapana action iri kutorwa ende amai ava havatozi nyari vanototi vakomana isai mvura tinogeza vopinda kabwa kana kutoti ndipo kutewo plus 263 Zimbabwe nsiyani chiri kuitika mukati mwadziko rino babesa amene kuti ndemwe nzira yekuti mukoma KP pane kushandisa unenge uchita vana kwakavanzika muning'ina kana kuti amai vevana ava vari kuzviziva zviri kuitika ndo vandiri kutsvaga namba dzavo mukoma KP nhasi ari viri ndende ariwana kuti tivabvunze kuti vanoziva here umwe mwana komana ndakada kutaura naye akaramba kutaura neni yo inganaye sei kumvura nhai veduwe tichita mashuro akadai plus 263 bodo mai Benedict Mebrain vavhunduka akana ndimi baba Isabel aiwa zvite kugeza na amai mati vana vakura sei 15 years ne 17 years ari kupita nchinjausi kasamba kuchosa yembe mbasha zese mvurayo regati mbopinda mungwapiti yedenga masabu konozviziva kuva hakuna munhu anogara kumushasi mumuvillage masabu ndizvozvo so kubva pana sabu tunoenda pana ishe pana hitman vakaenda kuna hitman vese asiri zvatoendeso ndosaka vauya kunefenye kuti toita seti tangire papi kuti mwana anditodza mama kuti ndadira mvura nditogeza togona kakuendesa nyaya yaka apa pacentral wotadza kuibata zvakanaka ndine mvumo yokuenda kuPGHQ kumusoro saka vanogona kakuenda kunani kwamambo unosisa nyaya kuti sabu ndo zvavari kuregerera exactly ichokwadi regai timbopinda muchitoro nemaka mamillions evanhu pasi rino rese vanogara vakadhakwa panguva pane angazive nemapercentage acho uziwinireka kesi yako uye nyaya iyi yatataura yecockroach apo mascientists aroshedzera kakuti pane mhando yecockroach yakaonekwa kuti ine mukaka right une zvese zvinodiwa nemunhu kupfuura mukaka wemombe asi ungakwanisireka kunwa mukaka wecockroach pamesabyo bete yes bete chairo bete asi pane mhando yechebete kwete mapete anogara kubudiriro kana kuhetcliff muriki femi minanzu 0713938538 ozopinda muchitoro nevasaura vedu ve1 electron FM radio hello radio muri team zviri kufamba here mushe KB na sekuru boss muri sei zise kwa mzukuru wa sekuru ndakanaka ina mene muri sei mimi tibatsire tinzwe akomana akati kunotoshaya kuti okomenda kuti shiwa mwana anogeza na amai akomana zvakamboiti akupize makuna kai zviri kuitika muZimbabwe wachiri mumhanzu akomana zvimwe zvakuda madzishe dai wanawo wachiripiswa awa kuti zvinhu zvimbopera mishonga kai kuti vanoripota kuna ishe izvi zvinotoda kuenda kuna mambo izvi izvoda kuenda kuna mambo izvi KP vana vari kudzwa naamai kuti dirai mvura tinogeza akomanaka pamwe pacho ngatityei mwari kutaura chokwadi saka muri kuti vanhu vaite sei nenyaya iyi vanhu vari kunzvimbo ikai nyaya ngaiende kuna ishe kwamambo kutomhanga vanofana kutoripa ndochokwadi vanofana kutoripiswa bhozi makuna munharaunda bhozi vamwanu vachapedzera kuzvitedzera chonange sizvinhu zvakanaka izvi zvinhu zvakashata tiri kutaura nani ari kupi mukutaura naNational FM shift bhozi vhiki takatiyo pamusiwa parobert farm apo parobert farm ndo bandiri izvozvi tinotenda ingoti paita munango hello mukoma KB zvakamira sei zviri kufamba here bho zvakanyanya tinotenda ndiani wedu Gai Samuel Boya Blawayo Blawayo iri kupisa kani moto fire zvekudaro tibatsire itinzwe ini nangu ndandikiti
avo ishe vekutonga nhaurwa yemedha ndiona hangu dzekuti pane pavakazongoti choto vaifanawo zvekuti vaite kuti nyaya idarikewo zvikere kumapurisa chaiko kana munhu vanhu vachinovharirwa mukati wovhariwa kana dzadze kuzoripisa nayo vokwana panyaya dzake idzodzo ndandichiti hangu uyo ari kunzi ari kubudirwa handiti amene kungoona kunosiyana ndandichiti ngavatange vamboita tsvakurudzo handiti munoona kuti pane imwe nhaurwa imwe yabva yakambobuda manje yevanhu vakanga vachibatwa nemumwe mudhara achishandisa mufi zvoita sekuti mufi ndiye ari kurara nevanhu vaya panogona kungozonzi patonzi mombe 30 vachipedza kudziripa manje mufi wochizoya iye chaiye manje saka vanofana kunge vatanga vambonyatsokutsvakurudza kana zviri zvo manje kana zviri zvo hapatongori naye kutamba zveungatomumu ivo vaizviitire zvekuraya munhu votongoshinga vototsvaka votobhadhara 21 votongodzibhadhara ndini ndo vanenge vakazviita monye unourayirei munhu kana uchidoti mari iwedzerwa vakadii kuti mari iwedzerwa naizvenya apa mobva manzi maurayirana mbya muoni kuti hazvinyatsi kuita hakuresa wakaresa asi ngoti haunga vatange vatsvakisawo ndizvere because vanogona kuripa dzimwe nguva zvitirizvo zvakaoma mukoma zvokwadi chero akaita muroora hazvisiri zvoba baba Isabel apo kapo ndivanosechivanhu amene vanochibatawo sei rega tinzwe kuti mumwe anoti kudini komuteereri manyama 0713938538 paita munango halo National FM halo wagwatika 0713938538 0713938538 halo yes baba mushe ndiani wangu ari kupi Nimeja kwa mutare kumuseko kumakomo yeu kunokara tibatsirei tinzwe muroora ari kubudirwa kuriko ari kubudirwa mati mukadzi womukomo wanyamusi handiti ngozi inofanira kunetsa vanhu vakauraya okay right kuti vazoenda kwakaurayiwa munhu kuti tikuitwa nehama yenyu wane kuripa manje kana yakubuda kune munhu akaurayiwa handizvida saka vanofanira kuita sei vanofanira kumirira handi vakatongoruka dzimombe 30 vanofanira kumirira vaone kuti pane zviri kunetsa kwavari kwete kunzwa kuti kune munhu ari kubudirwa kwakaurayiwa munhu handizvida saka wombomira kubvisa 21 mombedzo umbobvisa 21 kana umboita tsvagurudzo kumbotsvaga kuti ndizviri chaizvo dzinogona kutongoenda mahara hasi mahara kwakafiwa pakaiparekirwa ndiri paushe wekunze ndinonzi Amandla Queen paushe wekunze akachibata chemuti titendere 0713938538 hello pa National FM kwazwai makadiniko aiwa tiripo makadiyo tiri kutaura nani ari kupi mutaura na Ovi Bulawayo kunjani ko Bulawayo Ovi Bulawayo uraiti kakulu tinotenda tibatsire tinzwe ichite vakomana vekuponda vachipondera munhu imbwa yake ka dai vatongobvisapo 77 idzodzo dzirikudiwa nemudzimu wombobvisa 77 idzi dzenze ngavakangane nezvadzo 13 dziya dzenze ngavakangane nezvadzo dzedzi ngavadze pasaidi vabvise 77 dzedzi sei muri kudaro chidzidziso kune vamwe vachazotengerwa imbwa futi nokuti kana ivo vasingagutsikane nemari yavanga vabvisirwa paimbwa yavo dai vakachaja futi kana kutaurisana nemunhu kwete kurwa nemunhu yes kuuraya munhu aiwa kuuraya munhu imhosa saka ivo ngavatongobvisa 77 kana kuti vangoenda kumapurisa vanozvisungisa vaende kujeri iko kuzorega kutaura nyaya iyi kana kuripota nyaya iyi kumapurisa pakagonekwa irapo pakusana ripota kumapurisa pakutaurirana apa kana vanga vachitenderana kuti vachabhadharana zvakanaka izvozvo okay
nokuti pachivanhu chedu ngovhiriko ende kana ava vaurayirwa munhu wavo kana vachigutsikana kuti aya ngavabvise zvekudiwa ngavachibvisa 77 zikudiwa nemunhu wacho akaurayiwa. Yes. Saka 77 ngadzibvisa. Aiwa tinotenda mukoma Ovi kuti nyaya iyi vanoiziva. Halo. Esikanya babonzo ripo here. Zviri sei kugweja uno? Zviripo zviri zvamberi kule. Aiwa bozo kuti muzukuru tibatsire tinzwe. Ya panyaya yembwe iyo amai vairambira imbwa yakasimbwa vanoshereketa nayo se vaida kuirambira kuti handisi nembwa yangu. Dzimwe dzenguva baba vakatengesa imbwa amai vasingazive. Asikasirukana wangu asingazika vegara pasi otaurirana one manyaya yake azokura paane ngozi mukati manje. Zvabereka zvakawanda manje. Saka chinhu chakakosha ndezvokuti kana tafunga kuita madhiri edu ngatitaurirane nemukadzi murume tafunga kubudisa chakati kana mari iri shoma otaurirana one zvikazokonzeresa ine nyaya iripo ndeyokutika nyange wakaenda mumapurisa inongosorogwa mapurisa asi ngozi haina basa nekuti mapurisa kana muchechi ichokwadi gwechi inongobhadharwa chete. Okay. Saka nyaya iripo ngowabhadhare ndokupedza nyaya chete. Ngavabhadhare mombe 21 dziri kudiwa idzi. Chete bhora vasabhadharaka mufuyuka ari kufamba anofamba nebhora mufuyu. But gweja ko 13 zira Joshua kare 13 dzakambobviswa idzi. Ngadzitosiya dzikadaro bhosi nekaizwa kana ngozi kana munhu afa dzeka kutobvunza iye kuti tokuitireiko nhaye mishamuri kuda mufi. Munyaradzi ndo zvaari kutaura kugwekwe kuti aningona kuti munyaradzi kugwekwe arikuedza kuti pane zvaari kuda iye pachake mufi. Yes. Ya, pakaipa.